ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Salibonani kunjani emakaya muri yeZimbabwe muri rudadiso ndinovimba ndiri kukuwanai muchifara zvikuru sekuvimbisa kwatakaita muri yeZimbabwe kuti tichange tichienda parushinga apo pari kunochenurwa rwizi mushure mekunge mapostori anikwana kuita 8 atsakatikira murwizi. Ndo chirongwa chandada kuti tikupei zuva ranhasi mangwana. Tichange tichikupai zvakare panga pasina kumira zvakanaka. Mukuru wechechi Shemu madzibaba Evajeni vauyawo panzvimbo vachibata maoko vachionawo kuchenurwa kwedziva. Naizvozvo zvapahasha hurusa kune avo vese vakashayikirwa nevadikani vavo pakagozoita bongozozo kuhapapotsa papondanwa chaipo parwizi. Dai pasina iswe Drumas Media tazokwanisa kunge tichipindira aiwa sando dzedu for the first time. Regai timbozvirova chest sando dzedu. Nyaya yacho izere tichakupai mangwana. Panga paine mapurisa ezeta raP anokwana kuita 3 vazopedzisira vatiza panzvimbo pakazopedzisira patodanwa riot ndo yazouya ndokubva zvazoita kugadzikana mushure mekunge vanhu vachivavira madzibaba Shemu kuti iwewe tiudze. Naizvozvo mangwana tichange tichikupai interview yataita namadzibaba Shemu. Madzibaba Shemu vachibvunzwa neruzhinji rweavo vakarasikirwa nehama dzavo kuti vatsanangure kuti chii chakaitika, vachibvunza nhau dzembiya, vachibvunza nhau yetsvimbo. Saka kuti muwane zvizere aiwaka ngativei tiri tese mangwana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Muzuva ranhasi regedzai timbokupaika mitambo yepasichigare, nziyo dzepasichigare. Regai timbokupai 1 2 3. Mungoona kazvimwe zvezvanga zvichitora nzvimbo parwizi mazoe. Mangwana tozokupai nyaya izere.
chiitiko chaitika zuva ranhasi tanga tiri kuchenura dziwa kuti dziwa tichenure vanhu vakafira mumvura vaya. Saka pakufira mumvura kwavo tinobika doro ndo rinozochenura. Vanoziva machenero yavanoita waridzowo nengike masvikiro nzimu yacho. Saka isisu tinenge tichindoona kuti zviri kuchenurwa sei. Saka tichidaro pano bongozhozho riripo riri kuitika nopamusaka pavanhu vaye vakafira vaye vari kuti sei uyo aifanira kunge achitaura kutaura kuti isisu tisu tikadai. Mapurisa havana kuuya, asi ndikanga ndataura kuti mapurisa ngavauye pano, asi mapurisa vari kuti handina kuudziwa kuti tiri kuuya panapa. Saka ndo dambudziko riri pano pakugadziridza zvinhu zvedu. Tenge tatogadziridza kuti zvinhu zvanaka, takutomirira kuona kuti mvura inonaya here. Kana yanaya totoziva kuti kuchenura kwedu kuye kwanakidza. Saka ndo nyaya huru iri pano yatiri kugadziridza. Imimi kunonoka kwamaita maitoona kuti kutaura kwanga tichiita kwanga kunonakidza kuti hatina zvinhu zvatiri kuda zvikawanda kana zvikataurwa kudhara zvanga zvisisipo. Saka ndo nyaya iripo.
muri Zimbabwe ndofunga muri kuzviona tiri kuno kurushinga Mount Darwin Mazoe Bridge sekutaura kwandakamboita. Kana tikangobva ipo panapa tichiyambuka Rwizi Mazoe zvakutoreva kuti tava nzvimbo yeMurewa. Ndo nzvimbo yatiri kurushinga apo pari kuchenurwa rwizi mushure mekunge vakawanda vashayikira, mapostori ashayikira mumvura. Regai tiendere mberi nechirongwa pari zvino. Ndakumbira vanhu kuti vange vachigara pasi tinge tichinzwa kuna Shemu achitaura. Ndinovimba hapana mhirizhonga, hapana bongozozo richazenge richiitika. Senguva dzese tinokurudzirai muri yeZimbabwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi titori pane rimwe level sekuona kwamuri kuzviitira. Muri yeZimbabwe ndinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai zuva ranhasi. Ngatisanganei zvakare mangwana apo tichange tichikuunzirai zvatora nzvimbo murwizi Mazoe mushure mekunge vanhu varara vari parwizi ipapa vachichenura. Vamwe vacho vanga vakanwa vanga vakadhakwa tumusombodhiya, saka hazvina kuzomira zvakanaka papedzisira paita bongozozo. Nyaya iyi tinokupai zvizere mangwana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.